Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Iko zvino pane nyaya iri kunzi yaitika apa. Zvinosiririsa mazita njaisa hangu paside because ini handifariri kutaura mazita nyaya dzakaita sedzidzi because dziri too sensitive. Pari kunzi pane murume anga akecha fambi kukecha fambi tingati anga aenda kunotenga murivo usavi hwevanhukadzi unowanika kuvanhukadzi musavi ndo anga aenda unotenga. So atenga kudaro ari kunzi azokundikana kubhadhara pfuma kana kuti kubudisa mari yevanga vawirirana yacho, mari inotengwa nayo usavi inoitwa iyo $5. So pa $5 apo ndo paari kuzonzi murume uya aurayiwa nepfambi iya, nekuti vanhu ava vakava pfambi dzinenge dzakagadzirira dzakutogara nemaweapon because vakabvira kudhara vachishandiswa nevamwe vanhu kuti vakange vavatengesera usavi uya vochiregedza kubhadhara. So pana vanhu zviri kuitika ndezvekuti mukadzi uyu azongosvika pakuuraya munhu. Zvinova zvinhu zvinozosiririsa. Unonge wazo overreacta pakuzouraya munhu, hasha dzinenge dzawandisa, unozorealize papai kuti watopara mhosva. So iko zvino mapurisa atosvika vatotora munhu, hazvina kumira zvakanaka, kwakutoenda ikoko ratobandit kadzi, hazvina kutombomira mushe. Ndo situation yatasangana nayo yatiri kuuya tichikuonesai nhasi. Zvimwe zvezvinhu zviri kuitika muZimbabwe, mukatipoti country kenyu kanaka kanoitika mashiripiti nemashura chaiwo hazvina kumira mushe.